vatsvene vachapfekedzwa nguo chena kunyikayo, vokumbana namuponesi zvekusazo patsangazve miri yokwenyanza, miri yokwenyanza, miri yokwenyanza, miri yokwenyanza, tichazokumbana, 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 miri yokwenyanza. Handingatyi matambudzo nekuti anozopera, hondo, nzara nekushaya tichazoti kwasarai miri yokwenyanza, miri yokwenyanza, miri yokwenyanza, miri yokwenyanza, tichazokumbana, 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 miri yokwenyanza. Nditakure tsoka dzangu undisvitse kunyikayo, ndokurumbidza nekusingazoperi tasvikayo, miri yokwenyanza, yokwenyanza, miri yokwenyanza, miri yokwenyanza, miri yokwenyanza, tichazokumbana, Isu tichazokumbana, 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 miri yokwenyanza, tichazokumbana, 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 miri yokwenyanza, tichazokumbana, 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 miri yokwenyanza, iwe nenine uyo tichazokumbana, iwe nenine
mbiriyo kwenyanza tichazokukumbana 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 mbiriyo kwenyanza. Mweya mtsvene mweya mtsvene tungamira mweya mutsvene tungamira tungamira kune boka Jesu mundito Jesu munditore Jesu munditore tiende tesekudenga Ngatinamate Baba wedu ari kumusoro kudenga, toda kutendai Mwari kuti yasvika zvino nguva yekuti musimuke mugotaura pakati pesangano renyu dzvene. Tinotenda nemweya mutsvene wamakavimbisa kutisira kuti tungamira mukati mezvokwadi yose, uriwo wakafemera zvakare vanyori verugwaro. Tokumbirawo mweya wenyu mutsvene utibatsire pakududzira shoko. Tokumbirawo simba zvakare rekuita zvamuchataura kuburikidza neshoko renyu. Irori shoko rigosvikira kuna umwe noumwe wedu nekusiyana kwamazera. Ritirape, ritiporese, ritiitire nyasha dzekudzoka kwamuri. Nemhaka yaKristu muponesi takunamatai. Amen. Amen. 2 Kings chapter 9 pavhesi ya 22. 2 Kings madzimambo echipiri chapter 9 pavhesi ya 22. 2 Kings chapter 9 vhesi ya 22. Verse 22. Kaitiparidze pamwe chete muverengi. Verse 22. Yes. Zvino Joramu akati achiona Jehu akati, kune rugare here nhai Jehu? Iye akapindura akati, rugare rwei? Kana ufeve hwamai vako Izebheri nouroyi hwavo huchiripo huzhinji hwakadai. Mwari varopafadze kuverenga kwezwi ravo. Joramu unoti wasangana naJehu, bvunzo waanobvunza ndo musoro wedu wenyaya mukati mamangwananano. Kune rugare here nhai Jehu? Kune rugare here? Is there peace with you? Is it peace with you? Kune rugare here? Kumbira umbocheuka ari padivi newe, turn to your neighbor umubvunza kuti kune rugare here? Ndo musoro wedu wenyaya mukati mezuva ranhasi. Jehu unopindura pavhesi imwe chete kukai, how can there be peace? Kungava nerugare seiko kana Jezebheri achiri pakati penyu? Nemhaka yemabasa akaipa aibatiwa naJezebheri. Rugwaro bhaibheri mukaverenga Isaiah chapter 48 pavhesi ya 22 na Isaiah 57 pavhesi ya 21. Kuna manyora pasi mavhesi aya togomaverenga, hatisi kumaverenga iko zvino. Isaiah 48 pana 22 inotaura pfungwa imwe chete na Isaiah chapter 57 pavhesi ya 21.
Kristu unoti there is no peace says my God for the wicked. Hakuna rugare, there is no peace says my God. Ndo zinonyora Isaiah pana chapter 48 pa verse 22 unodzokorera pfungwa imwe chete in the very same words pana chapter 57 pa verse 21. There is no peace says my God for the wicked. So in other words, translation, as long as wickedness reigns, kana tichingori nezvivi pakati pedu, kana Jezebeli according to Jehu, kana Jezebeli achipo pakati pedu, there can be no peace. Azigoni kuti pave nerugare, as long as wickedness reigns, there is no peace. Soranya urikuti kune rugare here. Jeremiah chapter 8 muverengi. Jeremiah chapter 8 pa verse 11. Verse 11. Jeremiah chapter 8 pa verse 11. Vakangopodza vanga romukunda wavanhu vangu zvishoma vachiti rugare rugare, izvo hakuna rugare. Mwari varopafadze kuverenga kwezwi ravo. Vakapodza vanga ravanhu vangu zvishoma vachidanidzira kuti rugare rugare, izvo hakuna rugare. Soronya uri kuti kune rugare here. Nai Jehu, is it peace with you? Nhasi ndadanwa zvikuru sei kuzotsvaka the wounded soldier. We are about to go into battle. No background yandakapiwa yezuva ranhasi. Tiri kupinda mu open combat. Vabata Sabbath school vataura pfungwa yakakosha nekunaka zvachose kuti hondo hatingoitangi pari kutanga effort. Tagara tichigwa hondo dzakasiyana siyana chipiwa simba naMwari munzvimbo dzatinoraramira in our communities, munzvimbo dzatinobva in our families, munzvimbo dzatinoshandira nekukwera dzakasiyana siyana. Now mangwana iri kutanga mangwanai inonzi open combat. Takuinda kutonova offensive into the enemy's territory. Hatisi kumirira kutanga kudenwa, tiri kutonodenha muvengi nekuchochora vazhinji kuti vabve mukati meteritori yemuvengi. Saka ndaiti gwanyasha naMwari kupiwa privilege yekundotaura namasoja achigere kupinda into an open combat. Munoenderesawo nawo Mwari. Mwari ndokubva ati zvakare achitumira shoko iri akati kune rugare here. A story is told, nyaya inotaurwa yevamwe varume vaviri vaipenga mapenzi maviri. Anonzi aipengera kwaMutare. Umwe wacho wanainzi Masvingo vari kwaMutare, rimwe benzi rechipiri rainzi Belingwe. Nyaya inotaurwa vamwe togona kunge takamboiwa. Saka mapenzi maviri aya anonzi aipengera muguta rekuMasvingo. Ndoko vaipengera ikoko vachiita zvavaingoita vari mukati medhorobha. But rimwe ramazuva rakasiyana namamwe. Benzi rinonzi Masvingo rakamuka pengiyomita, mita yekupenga yakakwidza kudarika mazuva ose. Zvakadaro zvekuti Masvingo akasvika pakukurura nhumbi dzose kusara ari bagu, ndokufamba akashama. Saka vazhinji vaimuziva vachiti Masvingo Masvingo, vakazama kumusvikira vachiti aiwa Masvingo. Nhasi zvinei zvakanyanyisa izvi, vachizama kumufukidza nawo. Besides kushama kwake kuita bagwe Masvingo, he became very violent. Saka vanhu vazhinji vaida kusvika padhuze naye vachimubatsira, vakabvapo vaine mavanga. Saka wakaenda mberi achiita zvaaita izvi mukati mezuva richifamba. But chinoshamisa vazhinji ndechekuti Masvingo zvaaita izvi, Belingwe was nowhere to be found. Saka vanhu vachizama kuda kubatsirana naMasvingo kuti abve mukondisheni yake yainyadzisai iyi. Umwe ndiye akazofunga akati varume hatiwini panyaya iyi, tinopedzisira tava nemavanga. Vazhinji vakaenda kuzvipatara. Zvatingatongoita indava tisiri kumboona Belingwe nhasi. Handei timbonotsvaka Belingwe. Now kana tawana Belingwe tomukumbira kuti ambotaura naMasvingo. Now Belingwe unotsvaka ndokubva atowanikwa vachipenga kwaaipengera, but zvaBelingwe zvaiva nani. Ndokubva vamuudza nyaya iyi. Belingwe ndokubva ati zvakanaka, ndokubva aenda kwakanga kuina Masvingo. Ari busy kuita zvaaita Masvingo, Belingwe ndokubva asvika akadedzera kuti Masvingo,
Masvingo ndobva aona Bhelingwe zvikanzi masvingo. Bhelingwe ndobva atanga kuputika nekuseka. Ndokuumburuka nekuseka Bhelingwe achidana zita ramasvingo. Kaina masvingo naiwe Bhelingwe wanyaisa kudiko nhasi Bhelingwe ndokuinda mberi nekuumburuka nekuseka. Kukazoina Bhelingwe masvingo nhasi wanyanya. Masvingo ndopa akabvapo akanotsvaka nhumbi akapfeka. Mukati mezuva ranhasi denga rasarudza Bhelingwe kuti atauraona namasvingo kuti tiyeuchidzane kuti aiwa masvingo kupenga kwako kwanyanya. Zvakatora rimwe benzi kuti rigone kunotaurira rimwe benzi. Saka Kristu haana kuda kuburuka oga kana kutuma mutumwa. Watsvaka Bhelingwe kuti anotaurira nawo namasvingo kuti kune rugare here nai masvingo, kune rugare here nai Jehu. As we are about to enter into an open combat yemusangano uri pakati pedu uri kutanga mukati mezuva rinotevera, as I am told. Saka we are entering an open combat with the enemy of souls. Mubvunzo woti pamangwanani ano kune rugare here? Is there peace? Zviko zviri kuratidza kuti hakuna rugare. Dati nhasi denga randitumira to a wounded soldier. Denga riri kuinspekta mavuto ava kundotarisana ne-an open combat. Itsika yaitwa nedenga indi Deuteronomy elder. Svikaipo Deuteronomy chapter 20 verse ya 1 kusvika pana 3 na verse ya 8. Deuteronomy chapter 20 verse ya 1 kusvika pana 3 na verse ya 8. Verse 1. Yes. Pamusoro pakanzi mirayiro yehondo. Yes. Kana ukabuda kundorwa navavengi vako ukaona mabhiza nengoro navanhu vakawanda kupfuura iwe, usavatla, nokuti Jehovha Mwari wako unewe. Amen. Iye wakakubudisa munyika yeIjipita. Zvino kana moswedera pakurwa, muprista unofanira kuuya kuzotaura navanhu. Muprista kutanga unofanirwa kuuya kuzotaura navanhu achiti kwavari, yes, inzwai imi Israeri, nhasi moswedera pakurwa navavengi venyu. Mwoyo yenyu ngairege kupera simba. Yes. Regai kucha kana kudedera kana kuvhunduka pamberi pavo. Verse 4. Verse 4. Nokuti Jehovha Mwari wenyu ndiye unoenda nemwi kukurwirai pavavengi venyu, kukuponesai. Then verse 8. Verse 8. Yes. Uye vakuru vanofanira kutaurawo kuvanhu vachiti, yes, muprista apedza vakuru vanofanirwa kuuyawo. Pane munhu here unotla, uno mwoyo unovhunduka, ngaadzokere kumba kwake, kuti mwoyo yehama dzake irege kunyauka semwoyo wake. Mwari varopafadze kuendwa kwezwi ravo. Ndo waiva murayiro kwaIsraeri, uchiri kutibatawo zvakare murayiro uyu patiri kunogwa hondo dzaKristu. Saka Israeri yainzi kana muchinge moenda kunogwa, muprista kutanga ngaadrese vagwi. Mwari ngavongwe, ndatumwa vanhu sikuziva kuti ndatumwa semuprista. Saka kana kuti seumwe wavakuru vachandoziva ndechekuti ndimasvingo Bhelingwe ari kutaurawo namasvingo. Muprista kutanga ngaainde anoadresa vagwi kuti kana muchinge moenda kunorwa, fear not, regai kutya. Hongu maona muvengi ane equipment dzake dzinodarika dzenyu, but regai kutya nekuti Jehovha ndiye ari kuinda mberi kwenyu. That was an assurance, because muprista aitaura akamirira Mwari, tiri tose here savana vaMwari. Then muprista apedza kwaizouya vakuru manje. Ndi verse ya 8. Vakuru vakuda kuafema kuti shoko rataugwa naMwari ratendwa here namauto. Saka verse ya 8 iri kuti vakuru vaizouya vachiti, kana paina anotya, ko pachiri kuwanika anotya seiko iro shoko rake regai kudii naye? Regai kutya. Ndo strategy yakashandisiwa mukaverenga mukati merugwaro rwaJudges naGideon. Anzi naMwari vagwi vakawandisa. Kwai chekutanga chaakadanidzira ndechekuti kana paine vanotya ngavadzokere kudzimba. Varume vanga vatodresa kuti vaende kundogwa, but Bible rinoti vazhinji vavo, more than half the number, yakabvapo ikaenda yoshaya kuti varume vanga vatooneka madzimai vachiti taakumboinda kundogwa. But Bible riri kuti pangodanidzirwa kunzi vanotya, varume vosava vanokatanuka kutodzoka kumba. Akoma todzoka kuhondo kweaiwa tabva
mabvireiko nhai baba kwai vanohla ivo kumba vabva vachiti vari kuinda kuhondo kundobva pamwe ndo vatotanga kusvika paparedi kudarika vamwe. Saka zuva ranhasi Mwari is speaking to a wounded soldier. He is inspecting the guard of honor. Vatungamiri venyika vachisvika kune dzimwe nyika kana vachidzoka mukati menyika dzavo vanopiwa mauto avamonombofamba vachiinspekta. naMwari wamuzuva ranhasi ava kugadzirira mauto avo kuinda kuhondo. He is inspecting the soldiers setsika yake yaakatipa mukati mebhuku raDeuteronomy. Mubvunzo waMwari kumusoja akanditarira nemusoja anotaura kwamuri ndokuti kune rugare here? Is there peace? Charatidza kuti chaita kuti Mwari abvunze mubvunzo uyu imhaka yezvaari kuona mukati mavarwi. Munoenderesa vana vaMwari. Mwari une zvaari kuona. Joramu une zvaakanga aona pana Jehu paakazomubvunza kuti is it peace with you? Mwari pane zvaari kuona mukati mevarwi vakanditarira nemurwi unotaura kwamuri zvaita kuti ade kuadresa nyaya dzatiri kuudzwa nekudzidza mukati mezuva ranhasi. Chiko zvimwe zvaonekwa naMwari. Mwari has seen depression nekukwirira kwayo mukati mavarwi vadana kuinda kundogwa. Mutambo watogadzigwa, mafulaya ndanzwa kuti atovapo, vakaronga vakatoronga zvose zvinorongwa. We have been called to this battle of the Lord, but unfortunately there is depression amongst the soldiers. Vagwi, they are moody, vane mamudzi avo vanongoswinga, yet they are being called for the battle. Muvengi atogadzirira, varwi vatodanwa. There is loss of interest mukati mavarwi. Mune kakungobhowekana nazvo so. Ivo vari mukati mavarwi namasoja. Ndo zviri kubvunziwa naMwari kuti is there peace? Denga riri kuona sadness. Kakusuruvara kakaita varwi hazvitaridzi kuti vatopiwa charge nemuprista yekuti muri kuinda kunokunda. Kuyange ndakakutarisai kuno ndiri kutoona kuti kuna varwi vazere nesadness. Hemhoni Mwari vanditumira kuvarwi vakaita saivavo. Mukati mavarwi muri kuwanikwa gloominess, heaviness. Mune zviri kuremera varwi. Ameno zvizhinji zvavari kutarira mukati mekurarama kwavo, but uchitarira murwi uri kuona kuti there is some heaviness. Handizvo zvaagara ari pamurwi, ava kuda kutoenda kwete kunorwa bedzi but kunorwa hondo yaMwari. Kurwa hondo yaMwari simply means vari kunogwa hondo yakagwiwa kare. Saka panofanirwa kunge paine kufara, cheerfulness, but there is gloominess, there is heaviness. Pane kakunzwa as if varwi they want to give up on God. Ndiye murwi wandatumigwa naMwari kwaari mukati mezuva ranhasi. Feelings of giving up on God zviri kuita songe Mwari akoniwa. Abrahamu unomudaro akati Mwari makoniwa madii kutora yenyu Eliezer of Damascus. Zvemwana kuburikidza naSarai zvinei zviri kukunetsai Mwari? Nguva yachifambe ndo kutora Hagari. Kukai madii yenyu kutraya Ishmaeri abva kuna Hagari. Mwari akati hang on Abraham. Feelings of giving up on God dziri kuwanika mukati mevarwi vatarisana nehondo. There is anxiety, uncertainty. Dzimwe nguva inhau yeikonomi kuti reti mangwana richamuka rakadiko. Ndichaona mubhengi muchine chinhu here. Uri kugadzirisa masvomu kunge ndiye mutuli mumwe wacho. There is a lot of anxiety. Luke 21 pana 26 inototi vanhu vachapera kutya vakatarira zvichawira nyika. Saka ndiri kutarira nekutaura nemurwi akanditarira ari anxious, uncertain about tomorrow. Kuti zvichange zvakadiniko, hongu isabata nhasi ndiri pakati pavamwe, but takatarisana nehondo. Saka Mwari ari kubvunza kuti is there peace amongst my soldiers? Mwari akatarirana nevarwi vakazara nekutya. Imwe fear yacho is fear of failure. Kwete pahondo yatakatarisana nayo koga, but even in life. Umwe pamwe ari mukati mama-examinations kutaura kwandiri kuita. Murwi waKristu ari pastation yaari, but filled with fear. Umwe ndiye ane kutya kuti iri kuzotobuda here effort yacho. Munhu wandakakoka ari kuuya. Mutauri uchataura chaizvo.
fears of failure. Mwari ari kubvunza kuti is there peace, kune rugare here? Ndaona muzere kutya mukati mavarwi, panic attacks, kangovhundukira kusadzikama. So mukati mavarwi Mwari ari kuona kusadzikama, havagoni kugara pasi kudzikama, muzere nekungotya, muzere nekungovhunduka. Pasilingi pakangoita chati gondi anotanga kuwanikwa ava kuroad kuna 7th Street. Pazere mukati make muzere nekungovhunduka, muzere nekutya. Is there peace? Kuna rugare here? Doubts, lack of trust, kusatovimbika chaiko, kudoubt of kandi zvinoshanda. Mwari ari kuona masoja adanwa kuenda kuhondo azere namadoubts. Masoja adanwa kuenda kuhondo azere ne-lack of trust. They are not sure about this God. Mwari unobotika kuna John, blessed is that man who does not fall away on account of me. Akaropafadzwa munhu asingagumbuswi neni, kubvira kuti Jesu chigumbuso. Unotouya kuzokuchinjisa maprogram, ndiye ari kuti effort mukati mamavhiki maviri. Saka murwi manje adanwa kuuya kune chigumbuso ichi, haasi kutrasta wamudana. There is a lack of trust among the soldiers. Muzere ne guilt conscience. Mumwe munhu akanditarisa pada ndiye ari kutaura kwamuri, azere nekungoremerwa kuti if only dai ndandisina kudai zvakatoitika, dai ndandisina kudai, a guilty conscience. Vanhu vakatarisana nekunorwa hondo yaMwari yakakundwa kare. Saka the Lord is inspecting soldiers lest tinotoinda takakundwa kuhondo yacho iyo yakatokundwa kare. Una varwi vazere neresentment, a critical spirit, a critical attitude. Haadi kugumwa. Madhikona anototya, iwo kana uchiuya kuchechi unosvikogara kuedge kwebenchi, madhikona anototya kuti swederai uko vamwe vaone kugara. You have a very critical attitude. Ukangogumwa zvishoma bedzi, murwi atarisana nehondo akutotaura mashoko mamwe asina kujairika. Full of anger, mukati make, easily angered and very unfriendly. Murwi ari kuenda kuhondo patiri kunodana vanhu, tikasabatsirana panyaya iyi Mwari akasatibatsira hama dzangu zodikama, tinoenda tikandorwa hondo dzaMwari. Vazhinji vakauya mukati mekereke vakagwiswa nekuti taenda kunodana vanhu kuine murwi asina kugadzikana mukati mehama. Murwi azere pane zvatakadzidza mukati mevhiki radarika mukati meleseni. Kwai pane chimwe chimuti chinoti chakanaka pakuona but ukahwedera pedo chine chingomedza kunyangwe mhuka dzinotambira padhuze nezvinobhururuka. Ndo zviri umwe murwi ari kuinspektiwa namambo muridzi wavarwi. Ukahwedera padhuze naye unomedzwa. A very critical attitude, resentment, kugara very unfriendly. But basa ratiri kutumigwa is to go and befriend. Saka Mwari is busy inspecting the soldier. Mumwe murwi manje has an unforgiving attitude. Tiri kutoenda kuhondo but une munhu asina kuregerera so. Hondo dzaMwari dzokundwa seiko kana tichinda tine mavanga pakati pedu, tine mafundo atakasungirana. Mwari ari kuinspekta masoldiers, ari kuti hapana rugare apo, ndosaka ari kubvunza is there peace, pane rugare here? Nekuti varwi vakasungirana mafundo. How then are they able to conquer the enemy? Vachakunda seiko muvengi pakati pavo vazere ne an unforgiving attitude. Tiri right, tiri kuita zviri right mukati merugwaro, because Matthew chapter 5 ndi Jesu pavhesi ya 23 anoti kana watouya kuzonamata togona kukuyeuchidza. Wauya nechipo chako, wauya nemupiro wako, wauya neoffering yako, togona kutokuyeuchidza. Ndo zvinotaura Matthew 5 pavhesi ya 23 that you have ought against a brother. Wauya uchiti ndauya kuzopa Mwari zvese Jesu ndazvipira, tobva takurangaridza ipapo. Tisati tagamuchira Jesu anototi chisiya chipo chako, hatisati achigamuchira. Go back and reconcile with the brother. Kana mapedzerana nehama wozouya togamuchira chipiriso chako. Saka pfungwa yekusaregerera, an unforgiving attitude. Mwari ari kuti ndichanzvera Jerusalema. I am searching Jerusalem, I am searching the soldiers.
ndiZefania chapter 1 pavhesi ya12 inotaura pfungwai, he is inspecting the guard, kwai ndichanzvera Jerusarema nemwenje. Is there peace? Pane rugare here? Mwari uri kuona varwi vamwe vazere the pride of life. Ndi 1 John chapter 2 pavhesi ya16. Varwi vatarisana nemuvengi, varwi vatarisana nekunorwa hondo yaJehovha, but they are full of selfish pride. Vanoremerwa great difficulty to ask for a favor or to ask for help. They are self-sufficient. Handina chandoda kwaari, ndakazvikwanirai. Varoma 14 pavhesi ya7 yobva yati hakuna munhu anozviraramira. It's my life. Ndinazo zvose, I have need of nothing. Iproblem yeLaodicea ka. Mwari ari kuinspecta varwi. Is there peace? Pane rugare here? Varwi vakazara nekuzvitutumadza. 1 John 2:16 inoti the boasting of what man has and does comes not from the Father. Mumwe murwi basa rake nderekungozvitutumadza nezvaainazvo kusvikira vamwe varwi vasagona kuswedera pedo naye. The boasting of what he does, the boasting of what he has, the Lord is inspecting the soldier. Vamwe vevarwi, is it peace? Pane rugare here? Vamwe vevarwi, rebellion against authority ndo iri kuonekwa nedenga. Utungamiri what left, right, forward march, iyo unoda kuita reverse. Rebellion against authority, hostile behavior. Chakebedzi kungopikisa, kungokonesa. Hondo ya Mwari yaunganidzwa, basa rake nderekukonedzesa sakora naDhatani. Pane rugare here, the Lord is inspecting the soldier. Rebellion against authority, inonzi analysis of paralysis. Basa rake nderekuanalyza, but kuanalyza kwake ndekwekuparalyza. Ukamona achisimzaroka achiti point yamuri kutaura iyoyo, muri kuti tikauya pano tikapindira panze kana tikapindira mu, analysis dzake ndedzekuparalyza. Kana apedza kuanalyza mese munobvuma kuti hazvishande, it does not work. Rebellion against authority. Saka Mwari ari kuona masoja aripo akadaro atarisana nehondo. Zvinhu zvose zvatataura izvi zviri kuonekwa nedenga nezvimwe zvakadzikadzika zviri kuitika mukati mangu, zviri kuitika mukati mako, ndazvipa vara rekuti emotional oppression. Mwari akatarira varwi, ari kuona varwi vari oppressed emotionally. 2 Corinthians iverenge elder chapter 10 pavhesi ya4. 2 Corinthians chapter 10 verse 4. Yes. Nokuti nhumbi dzedu dzokurwa nadzo hadzisi dzenyama, asi dzine simba pamberi paMwari nokuputsa nhare. Nhumbi dzedu dzatinogwa nadzo hadzisi dzenyama, but dzine simba manje pamberi paMwari rokuputsa nhare. Aya ma-emotional oppressions aya, hama dzangu zodikamwa, anogona kuva nhare dzinoshandisiwa naSatani. Rechirungu rinoti power to demolish strongholds. Saka ma-emotional oppressions aya, ingava critical attitude, ingava anger, ingava unforgiving spirit, ingava rebellion against authority, zvose izvozvo zvinopa Satani mukana, zvinopa Satani a stronghold. Chinonzi stronghold, for example, imi muri mukati menyika ino makambozviwa izvi, chinonzi stronghold kai ndo stronghold. Zvakafanana nekuti pari kuanaunsiwa maresults amaelections, rega ndingoshandisawo muenzaniso, kotanga kudanidzirwa kunzi tavapa uzumba marambapfungwe. Mese munhu wose anobva atoziva kuti iyi istrongholds, namafigures anobuda ipapo anoratidza kuti kune vanhu vari kusapota zviri kuitwa izvi. Saka Satani ari kuwana stronghold yake matiri kuburikidza these emotional oppressions. Paul obva ati kuna vaEfeso chapter 4 pavhesi ya27, do not give the devil a foothold. Musapa Satani mukana. Ari kuwana seiko mukana uyu? Through these emotional oppressions. Because zvinhu izvi futi ndo zvinokonzeresa ugwere mukati mavarwi. Tichandokunda seiko kana tichiinda kunorwa takatopera kare nemhaka yeugwere. Diseases uko handizonyanyisa kugara kwa haisiyo profession yangu, though we are called
to preach about these things. Amen. The health message, because the Spirit searches all things, even the deep things of God. So my health professionals are not 80% of my diseases. They have an emotional and spiritual root cause. Zvakatotaura izvozvo zveanger izvi, zvakatotaura umwe munyori unotiye kusaregerera kunofanana nekumwa poison wotarisira kuti munhu wawakavenga afe iworiwo mwa poison. Saka kusaregerera nekusunga mapfundo kunonyanyisa kukuwadza, asi kuregerera wacho kudarika akutadzira. Saka varwi Mwari ari kuti pane rugare here, pane zviri kutarisira kugadziriswa naMwari pamangwanani ano kuitira kuti tigone kumacha for victory into the open combat. Saka zvigwere zvakafanana nana-arthritis, zvakafanana nama-stomach pains, ndagara ndaisa disclaimer, hakusi kufield kwangu woku, but vanotaura vanoti zvinhu zvakaita saizvozvo maheadaches, handiziva kuti zvimwe zvigwere here zvandava kutaura, but zviri kukonzereswa zvimwe zvacho nemhaka ye-emotional oppression such as anger nama-unforgiving attitudes. Ini chandoziva ivhesi kuna Proverbs 17 pana 22 inoti a merry heart is like medicine. Amen. Moyo unofara wakafanana nemushonga, wakafanana nemushonga. Saka nauya ma-emotional oppressions mukati mavarwi ndo inokonzeresa destructive behaviors. Kamwe kakuita, kamwe kakurarama, mamwe ma-lifestyles atakurarama mukati mao imhaka yekuti we are emotionally oppressed. Ndo saka Mwari ari kubvunza kuti kune rugare here. A lot of our youths and even vanhu vakuru, they have turned out to drug abuse, alcohol abuse, lustful desires, kunyange mukati mavakuru, some eating disorders, nemhaka yei kutsvaka rugare from emotional oppression. Pane zvashungurudza vanhu mukati mekurarama, vari kufungira kuti rugare gwavo gunogona kuuya kuburikidza nekutena to drugs and alcohol. Statistics dzinoratidza kuti vazhinji they have tend to drug abuse. Kukereke anenge arimo murwi akatotarisana nehondo mangwana, but ane problem ne-drug and substance abuse. Une problem nekumwa doro nekudhakwa. Ephesians 5:18, do not get drunk on wine which leads to debauchery, but instead be filled with the Spirit. Verse iri charinongoreva ndechekuti if we are not filled with the Spirit, we are prone to being drunk with wine. Amen. And zviri very very common mukati mamazuva ekupedzisira. Saka such destructive behaviors dzakafanana nekutena out ma-lustful desires, pornography and the internet imhaka yema-emotional oppressions. Uripo umwe uri kutoshungurudzwa nekutambudzwa nezvinhu izvi, waita zvakanaka uri panzvimbo yakanaka, Mwari watumira shoko iri kwatiri mukati mezuva ranhasi kuti atipe simba as we face the enemy of souls. Titora advantage yehondo and open combat yataa kupinda pairi kuti Mwari agone kutishanda nekutishandura paachashanda vatoda kusvikira. Saka these can be strongholds for the enemy. Asi Mwari ngaavongwe, ndiye unotipa rugare. Ndi John chapter 14 pa verse ya 27. John chapter 14 what hope tine tariro yeiko mukati menyaya idzi. Verse 27 pa verse ya 27. Ndinokusiyirai rugare. Yes. Ndinokupai rugare rwangu. Wangu. Handikupi sokupa kwenyika. Mwoyo yenyu irege kumanikidzwa, irege kuhla. Mwari aropafadze kuninga kwezwi rawo. Peace I live with you. Ndi Jesu. My peace I give you. Ndinokupai rwangu rugare. Pfungwa iyi ndoifarira iri pana 14:27. Kwaina Jesu handikupise kupa kunoita nyika. Kubvira kuti nyika ine kapiro. Ndosaka Moses achiti bhuku ravaHebheru Pauro achinyora kuna chapter 11 achitaura zvaMoses. Hebrews chapter 11 Paul achinyora pa verse 25 unoti Moses he chose to suffer with the people of God than to enjoy the pleasures of sin which are but for a moment. Saka pfungwa yekutenda to alcohol abuse, pfungwa yekutenda to drug and substance abuse, pfungwa yekutenda to pornography and the internet,
pfungwa yekutenda kuma-last food desires, ma-pleasures which are but for a moment. Ndo yanzi najeremaya, vakapodza vanga revanhu vangu zvishoma, vachidanidzira rugare. Ndo kapiro kanoita nyika. Nyika haipi rugare runogara, inopa rugare rwuri temporary. Jesu ari kuti ina handikupii sekupa kunoita nyika. My peace I give you. And the world will realize, ndi First Thessalonians mukanoerenga vaTesalonika vekutanga chapter 5 pavhesi ya 3 inoti mumazuva ekupedzisira, before the sudden destruction shall come, they shall shout peace and safety. Nyika ichatorealize kuti hakuchina rugare. Is there peace? Kune rugare here? Even the world realizes kuti hakuchina rugare. That's why there is social instability. That's why there are political upheavals. That's why there is economic instability. Hakuchina rugare. But 1 Thessalonica 5:3 iri kuti nyika ichadanidzira, it shall clamor, it shall advocate for peace and safety. When they say peace and safety, when they clamor for peace and safety, then sudden destruction shall come upon them. With the many inventions zaitiwa mukati menyika, technological advancement yava mukati menyika, the world has not been able to manufacture peace. Kristu uri kuti ndini ndinopa rugare. Peace I live with you. Mai nyaya iri kukunetsai yekuti handimuregereri, tsoka yangu iyi haitsike pamba pake. Mwari ari kuti I want to give you my peace. What you lack is peace. Nawe kuwera uchimbotaura zvaunoita kuvanhu vose nekushambadzira nekuoneregwa, inawe uri kuzama kureplace noise iri mukati mako. Mwari ari kuti I want to give you my peace. As we face the enemy, kune rugare here? Izvi zvinhu zvanditaridza kuti hakuna rugare, but my peace I give you. Ndinokupai rugare rwangu. I give you my peace. Rangarirai vaEfeso chapter 6 pavhesi ya 15 painotaura about the armor of God, nhumbi dzekurwa nadzo. 6 pana 15 yavaEfeso inoti netsoka dzenyu, with your feet shod with the gospel of peace. Saka evangeli yatiri kunoparidzai, the three angels message is a gospel of peace. Evangeli yerugare. But unfortunately hama dzanozodikamwa 2 Korinde 8 pavhesi ya 12 inotsigira pfungwa iyi, hatigone kupa zvatisina. We cannot give that which we do not have. Saka Mwari paari kuinspecta masoldier ari kutoona kuti vazvipira kuinda kuhondo, but pane chavari kushayiwa. My peace I want to give them. And handikupii sekupa kunoita nyika. When I give you my peace, you shall be able to carry the gospel of peace. Ndo kuti mugone kutakura evangeli izere nerugare. Luke chapter 19 pavhesi ya 42. Verse 42. Yes. Achiti, dai waiziva iwe zuva rino zvinhu zvingakupa rugare, asi zvino zvakavanzirwa meso ako. Dai waiziva iwe zuva rino, if thou had known, even thou iwe, at least in this thy day. Kristu ari kuti we have an opportunity yekuziva zvinotipa rugare. And watotaura pachena mukati merugwaro pana John chapter 14 kuti iye ndiye unopa rugare rwacho. Saka Kristu ari kuti dai waiziva zvino nhasi, we have an opportunity yekuziva zvinhu zvinotipa rugare, and zvinotipa rugare rwacho ndi Kristu. Ndo saka Ephesians 2 pavhesi ya 14 ichiti Christ is our peace. Kristu ndiye rugare rwedu. Wakati wanira seiko rugare pamuchinjiko? Colossians chapter 2 pavhesi ya 15, he disarmed the powers of darkness. Saka all the emotional oppressions, Kristu akatipa simba rekukurira zvose kuburikidza nerufu rwake pamuchinjiko. Pamuchinjiko, the devil was disarmed through the cross of Christ. Satan akatoregwa meno, haachine simba rekuramba achiti oppressa emotionally. You know, emotional oppression, kana kuti devil oppression I would want to call it, is different from devil possession. Devil possession yakangonakira kuti inokasira kuonekwa munhu achibatsirika, but devil oppression, Satan anoti inda kuchechi kana wadzoka ndoinda mberi nekukuoppressa. Now Bible riri kutitaurira pachena kuti kuburikidza nerufu rwaJesu pamuchinjiko takasunungugwa from devil oppression. Namasikati ano ndichada kunamata navanhu vaMwari
vanoti Mwari makaita henyu nemhaka yerugare gwenyu. Pamainspector masoldiers, ini ndini umwe wacho. There is no peace within me. Maybe I have an unforgiving attitude. Maybe I have a critical attitude. But when I am very rebellious against authority, whether in the church or in the world, ndizerenika kunguva rebellious. But thank you, Mwari, for bringing this relief. My peace I give you. Jesu paakauya panyika ka Luke chapter 2 inoti a multitude and a host of angels dzakaimba dzichiti glory be to God on highest, peace and goodwill on earth. Kubvira kuti Kristu anga abarwa panyika ndiye angaunza rugare where there was no peace before. Saka he is the God who is calling us to his peace. Nzira dzimwe dzaanotipa nadzo rugare is death to self. Kuti tife kwatiri tibve chindini. Ellen White says it is the love of self that destroys our peace. Now we are kuzvida ndo inotishayisa rugare. While self is alive, we stand ready to guard it against mortification and insult. Chindini andi mwarwo ndo chizere mukati medu. Kwai kana ini ndichiri kurarama tiri ready to defend ini. Kuna usingabutadza usingabvumi kuti zveshuwa ndatadza. Because we are always ready to defend ourselves. Mwari watidanira mukati mezuva ranhasi kuti atipe rugare rwake. Kwai kana Kristu ava matiri, we shall not take neglects to heart. We shall be deaf to reproach and blind to scorn and insults. Vanotaura vacharamba vachitaura nekuba my emotional operations mamwe akacultivatewa matiri tichiri vadoko. Vamwe we were rejected whilst we were young. Vamwe takasiwa pamwe tambopinda mukati merudo savachidiki. Saka pfungwa idzi dzinoramba dzichitiopressa day and night dzozomanifesta in these emotional oppressions. But Mwari vari kutivo kana tichinge tafa kwatiri tatendera Kristu kurarama matiri, we shall be deaf to reproach and blind to insults. Zvimwe zvacho Mwari achatilida to dietary changes. Zvimwe nawe zvinodliwa zvinokonzeresa these critical attitudes. Saka hatigone kunokunda kuhondo kana tichiri mukati mekuita uku denga richiinspector masoldiers. Saka some of those things through the Holy Spirit zvicha require a dietary change. One good doctor, a famous doctor, anotiye what many a home needs is not so much of prayer to keep its members from squabbling, bickering and fighting, but a reformation at the dining room table. Kaidzimba dzizhinji kugwisana nekumarana akusi kuda munamato too much. Kuna murume wakamboenda ukanonamata mukati merugwaro akanaita tunhu twake kukai Joshua simukapo, you are wasting time on your knees. Go and search the house of Israel. There is an Akan akonzeresa zvinhu zvose. Denga riri kuti pamwe pacho tasuka mavhitiri pamunamato ngatichinjei zvatiri kuisa pamatafura. A dietary change. Then we will be healed by the Spirit of God from emotional oppressions. Pamwe pacho mweya uchatichinjira our lifestyles and activities. Dzimwe dzacho entertainment zvinohwikwa mumafoni nemuzhere zvinogara zvakangoplugigwa ma-earphones nezvinoonekwa patelevision set. Ellen White tinomota achinyora iye kuna Uriah and Sister Harriet, letter number 3 1857. She says ruponeso rwaMwari, the salvation of God, is with one who writes the paper. The same spirit kana munhu achinge anyora bepa raanyora in the Spirit of God, that same spirit will be felt by the reader. Ndoda kubhorova pfungwa yaEllen White kuti spirit yaMwari yakanyora kunyange rugwaro, the Spirit of God yakafemera vanyori verugwaro will be felt, inohwikwa kunyange nevaverengi. Tiri tose savana vaMwari. It's the same zvakare mukati menyika. Vanonyora mabhuku avanonyora nekugadzira mamovie avanogadzira vakapfekwa nemweya waSatani. That same spirit will be felt nevanoona nevanonzwa. Akakompoza gwiyo gwake Satani agere kuseri kwake, iwe uchifunga kuti uri kungoimba kunakigwa. The same spirit of the composer ndo imwe yakonzeresa emotional oppression. Amen. Saka Mwari uri kuda kuti change our lifestyles, uri kuda kuti change our activities.
He wants to replace that devil oppression with the fruit of the Spirit. Galatia chapter 5 pana 22 na 23. That fruit of the Spirit is love being the first fruit. Ukaringa 1 John 4 pana 19. Perfect love drives out fear. So we need this love of God to drive out fear, which is an emotional oppression. We need the peace. Peace actually is a fruit of the Spirit. And it is the peace of Jesus. We need the faith of Jesus. We need 100% trust in Jesus. We need the faith and faithfulness. Kudzosera zvegumi nempiro nekuvimbika kuna Mwari is a fruit of the Spirit. Hatizvigoni nesimba redu hama dzangu kuzovika manema. Kunyange ukati ndoda kumuregerera mangwana anogona kuitira zviri wese ukatanga kuverenga zvekumashure. Paya ndakambokuregerera, paya ndikambodai. Gore ra1957 zvinotsvaka mweya waMwari matiri. Saka Kristu uri kuda kusunungura mauto atarisana nehondo. From devil oppression. Unozviita nenzira ipi? Instead of the devil oppression, he wants to give us the fruit of the Spirit. Verenga ivhesi rekupedzisira muverengi Isaiah 48 pavhesi ya18. Isaiah 48 pavhesi ya18. Verse 18. Yes. Aiwa, wakateerera hako mirayiro yangu, rugare rwako rungadai rwakaita sorwizi, nokururama kwako samafungu egungwa. Mwari varopafadze kuringa kwezwi ravo. Dai waiteerera inzwi rangu, rugare rwako rungadai rwakaita serwizi. If only you had hearkened to my voice. Ndazoona kuti hapana rugare, but dai waiteerera inzwi rangu, your peace would have been like a river. Isaiah 26 pana 3, thou would keep him in perfect peace whose mind is stayed on thee, because he trusted in thee. Perfect peace, because his mind is stayed on thee. Satani unoda kutipa conclusion yekuti there is no solution to these negative emotions. Ndi Satani unotiudza izvo kuti imi muri chihera, imi ndo zvamutori, chibarigwe zvekupopota ndo zvenyu. Aiwa, ipfungwa dzemuvengi. Mwari unogona kukushandura ukava sober. And he can release you and free you from devil oppression. Satan ndiye anokuudza kuti no, you were born, there is no solution. Mwari unokuhwisisa kuti uri munhu. Tinova tichimuka, bodo Kristu ari kuya kuzotora vasingawi. Saka unoda kutipa simba racho rekusawa. Satan unogona kuudza kuti aiwa, these negative emotions kakusaregerera kachazongobviswa naKristu kana ouya. Nhema dzako hakuna kwaunoinda kana uchiri wakasunga mafundo. Uchakonesa hondo yaMwari kunogwa nekunokunda sezvakaita Akani. But Mwari ngaavongwe masikati ano. He wants to free us from these emotional oppressions. 8:36 ya John inoti, if the Son of Man sets you free, you shall be free indeed. Vari panoti Mwari tisunungurei. We want to be free from devil oppression. Tatarisana nehondo and open combat. Tatarisana nekuva offensive. We are not only called to defend, tinombodanwa zvakare kuva offensive towards the territory of the enemy. But tisataenda kunoti Mwari, ndiri umwe wavagwi vamainspector imi, I want you to set me free. Ini munamato wangu ini, I need to be set free from these emotional oppressions. Simba racho riri muna Kristu. Kristu anoda kusunungurai mhai. Anzvadzi, Kristu ari kuda kusunungurai. Some of these are inherited tendencies to evil. Wakatozviinherita ndo zvamukori mukati memhuri yenyu, but God wants to set you free. Some of them are cultivated. Environment yatakakudza vana, environment yatakakurira ndo yakatitraina kuva these emotional oppressions. But Mwari ari kuti tatarisana nehondo, I want to set you free. Uripo noti Mwari, set me free. Ndisunungureiwo Mwari pamuri kusunungura vanhu. Patatarisana nehondo huru iyi, set me free from these emotional oppressions. If it is your prayer, wadi kusimuka neni tawa nenguva yekunamata. Ini munamato wangu ndatosimuka ndiri kuno. Uripo iwe, you know your areas in life that needs divine intervention. Unoziya zviri kukushungurudza nekukutambudza mukati meupenyu hwako. Maybe zvimwe zvatamenshena kana kuti mweya mutsvene. Bhaibheri rinoti mweya unotaura, Mwari akataura kamwe, but twice did I hear. Mweya mutsvene wataura kaviri kwauri ukati ichi ndo chako chiri kurehwa ichi. Unoti Mwari, set me free. Grant me the fruit of the Spirit.
Baptize me with your spirit that I may have the fruit. Instead of hatred, I want to have love. Instead kuswera ndichigosipa nekuita zvakaipa, I want the peace of Jesus. Ndiri kutsvakawo Mwari to obey authority. Ndiri kutsvakawo the faith of Jesus and his faithfulness. Ndiri kutsvakawo the self-control of Jesus. Maybe ndane weakness in drug abuse, in substance abuse, but I need the self-control of Jesus. Handizvigone ndoga Mwari imi Kristu zviitei mandiri. Mwari akuropafadzei kana masimuka nekurevesa. Tavakuda kunamata. Uripo umwe pakati pedu handingakuvhariri kunze anoti inini I have a special prayer. Ndasimuka navamwe zvakanaka izvozvo. Mwari uchatinamatira, uchanzwa kunyengetera kwedu tiri panzvimbo dzatiri. But you know what, my case is different. Ndachengeta chinhu ichi, I have been oppressed for so long. Handidi kubuda mukati menzvimbo ino ndichiri oppressed of the devil. Yes, I have taken a step yekusimuka, but I want to go further. Nditi Mwari, I surrender and show my surrender to God. Burikidza nekusimudza roko kuti Mwari ndiri pano, my case is different from others. Varwere havafanani. Kuno munhu unongosvika waiswa kuICU, intensive care unit. Umwe anosvika otombonzi garai pabhenji tozovapa mapiritsi. Iwe uri kuti ini Mwari yangu iICU. Ndirangarirei Jehovha. Free me from the emotional oppression. Ndio unoziva zviri kunetsa mukati meupenyu hwako. But unoti Mwari, I want to take opportunity take advantage of this opportunity. Mundisunungurewo Mwari. Uripo hama yangu ndiwanda tumigo. Just raise up your hand wherever you are. Ndoda kunamata newe. You know what is happening in your life. You need that deliverance. Munoda kusunungurwa naMwari. Mwari akuropafadzei hama. I am seeing hands. Mwari akuropafadzei. Rambai makasimudza maoko enyu. Ndoda kunamata muri mukati menzvimbo dzenyu. Umwe uripo unoti ndasimuka navamwe. I need the Spirit of God to free me. But ndigere kubhabhatidzwa nemvura. Pari kusimudza vamwe vari kuda kusunungurwa naMwari from the emotional oppressions. Iwe unoti mukana uchiwanikwa neniwo ndinoda kubhabhatidzwa nemvura. Just raise up your hand together with my friends. Vakasimudza maoko vari pavari. Tavakuda kutonamata. Uripo unoti ndigere kubhabhatidzwa wenyu. Vamwe vakasimudza vari kuti Mwari, my case is different. And you know your case. Patiri kunamata iko zvino izvi. Ndichikumbira Elder Manyonde muye kuno kumberi kuzotinamatirwa. As he is praying for the church that is standing. Nevamwe vati Mwari, we want to go further and raise up our hands. Our case is different. Tinoda rusununguro gwenyu. Pavari kutinamatira ava. Imi makasimudza maoko, I want you to pray for yourselves. Muri papo. Raise up your hand to God. Muti Mwari, kusimudza kwataita maoko is a sign of surrender. Uyai mundiraramire mukati meupenyu. Handigone kudzibuda nyaya idzi kana imi musina kuuya kuzondiraramira. Toda kunamata makasimudza maoko. Toda kunamata vamwe vakamira. But makasimudza maoko kudaro, hamuzodanidzira achadanidzira ndewe uri kunamatira uri kuno kumberi. Imi mukati memwoyo yenyu, just raise your hearts to God as you raise your hands, and God will set you free. Remember, our salvation is by faith. Azvinotori mabhanan'ana kana kurira kana zvimwe zvingataugwa, we receive our righteousness by faith, we receive salvation by faith, and we are set free by faith. Nhasi tichibuda muno, Mwari ucharangarira umwe. Achipedza kunamata Elder, ari kutotipa munamato wekuvharira. Ari kubva anamata futi mukana wekuti urambe uchinamata. That God may set you free. Usabuda mukati meimba ino oppressed by the devil. Wakakundwa pamuchinjikoyo. Wakatoregwa meno pamuchinjikoyo. God wants to set us free. Ingwa yenyu Elder. Ngatinamatei. Baba wedu ari kumusoro kudenga. Amen. Tinokutendai mangwanani ano anenge masikati nekutaura kwenyu pakati pedu. Tinotenda nechirevo chanhasi. Amen. Chinotipa tariro yekuziva kuti pane kwekutizira, pane anosunungura. Amen. Pane anokwanisa kutiitira. Iye zita rake ndiJesu. Amen. Tinounza upenyu hwedu hwose mukati memaoko enyu. Kusimuka kwataita hakutibvisa, asi tinotoresa Mwari. Gashirai kunyengetera kwedu, gashirai operation dzatinadzo, sekusiyana kwemazera nezvidiso zvatinazvo. Satani atirwisa nenzira dzakasiyana siyana, zvekuti tinosvika pakuzvibvunza mubvunzo wekuti ko Mwari achiriko here, ko Mwari ane hanya here. Tinotenda mangwana nanu kuti matiratidza kuti imi Mwari mune hanya neupenyu hwavo. Pane vamwe vasimudza maoko avo, vane makesisi avanoona kuti patasvika apa pachadzokera kumashure. Tinovakumbidza nenzira yakakosha. Kana paine zuva ramamuchasvikira
vanakomana nevanasikana mukati meupenyu hwedu izuva ranhasi. Tinoona matira kuti Mwari patichabuda pano tikude taitwa set free indeed, nekuti imi makatimutsira mukati meshoko renyu. Musatifuratire Mwari, kuti imi mukasatiyatendera makesi edu tichaenda kunaniko. Upenyu hwedu nezvose zvedu tikuzviisa pamakumbo enyu, tigashire sezvatiri. Remekedzai kuzviningirisa kwedu. Tinotenda Mwari wedu kuti manzwa kunyengetera kwedu. Hatingakuparidzirei mharidzo nokuti imi tisati tashama miromo yedu, imi mamutoziziva zvatichida uye zvinotisunga mukati meupenyu, nezvinotikonesa, nezvinotimanikidza, nezvinotishayisa rugare. Imi Mwari munozviziva. Inzwai kunamata kwedu mangwanani. Pindurai nekukasika sezvamunoona zvakatinakira seumwe nekwedu. Ndo munamato wedu nekusingaperi nezita raKristu. Amen. Amen.